ngewana siyatobhadha kwambudzi yamunoona kudayo iyi iri apa. Amene kuti mangwana tichaona dzimwe here but tinoda kuti dzinge dzichiungana. Mozvoona kuti vanhu vari panapa vakuru vangani? I4 ndizvoka? Ndizvo. Kana pakasasisa nyaya yetransport yechi4 inokwana, asi tikazenge takupinza kuti paite transport inosenga yechi4 yotofa. Pane pane nhatu. Hamozviona manje. Saka itoona matai nezita raJesu kuti pasazoita kuti hanzi dzobva kure, nekuti pakangota kure takutoudza vanhu vachitoda kuti vatvigire mbudzi dziya. Kureva kuti munhu wechi4 anoshayiwa ndiani? NevaRuva vanoshayiwa mbudzi ndiani? Ukatoshayiwa ndini zvangu vakatodziwana zvingatova nani vana baba. Saka munokonzida muri right handisi. Ndingambotoshayiwavo zvinana mozoshanda ndimozotengawo. Ndotenga. Kuitira kubvisa pamuromo nekuzopokana pokana. Aposhiwa ndikatoshayiwa zvingatova nani kana dzikawanikwawo kuri. Vangotodziwana zvingatoita nani, handokona kungotsvakirawo. Sei mati zvingaita nani? Nekuti tinoziva kuti pangatonetsana yapapa kuti ndashota sei. Saka ndikashota inika zvimotonigwadza hapana chichangambotoipa ipapo. Mbuya moti kudii? Ndoti dzikaita nhatu dzinenge dzakwanawo dzavanhu vatatu, umwe unenge ashotavo unotsvakirwawo. Munzwa unotsvakirwawo unenge ashota. Kana kuti ikabereka tinenge tapavo unenge ashotavo imwe mbudzi. Zvine reasoning yenyu yakanaka chaizvo ndizvozvo. Oh my goodness, look at that. Gogo ndati kudi? Look at that. Yes. Toilet for the people. The people. Yes. Yabadusi. Saka mwana kono kuti kosei ndakabata chibheki. Chibheki omuka nezvunhu zvevanhu zvirimo. Nhasi fulu yangu iri nani? Papakaipa yaya ndizvodomutsa kwete zvokuseka. Asi ndotira Mwari because ndambosora ndakavata kuzora ndakazororavo. Mbuya vachimbondipepa. Mandipepa? Ndakupepa. Mandipepa nei? Nokuti mumbozorora mubedha. Alright. Wanimbozorora mubedha machira? Ndichoti mbozorora muviri wako unogwadza. Indawo pamubedha namachira. Mama atozvora kuti wanzwa nepasi zvemwana uyu. Ndakanga ndahwa. Nejira rakati ndipe jira ndivate pashi ndagwara ini ndokubva ndakupa ndikati chizorora kabva bhando oti handingakwanisi kufamba kusvika kuchikoro. Ndikati chipinda mumba uvate mumba umbozorora kufamba nomuviri wako unogwadza. Akavatawo zvakanaka. Shuwa vanotaura shuwa. Patakasvika zuro takanotora tende yanga iri pamusoro pemba ndiyo yandakandiwadzira ndikati pejira renyu izvozvi fast. Fulu inogwadza vasikana. Fulu yezuva. Fulu yezuva inogwadza. Apa maiRuva vaingoto vaitongodarika kuti vasingandioni. maiRuva mbva mandirega ndichibika paya. Kutonditiza maiRuva. Makanditiza ndikasara ndogeni. Makaita seizvo. Usiku here vasikana. Kopaya pandakazoti maiRuva mondisewo ndogeni mapinda mumba. Ulaiti. Kuti ndakadliwa nezvigevenga. Saka kwanzi mapiritsi vana ava kuti zvisasa zvife kubva mukati memuviri. Mapiritsi aya zvaakaitiwa vakamadivhaidha amunoona kudai aya. Anzi grisol flix something. Handide kuti vanomwa mumwe nemumwe une ake ane mazita futi mapiritsi aya kasingatorezve. Mumwe nemumwe wakapiwa because aya ari prescribed aya. Saka ndo atatisina mari yacho panguva iyo. Ruva gurwe. Motoona zvakatonyogwa. Ruva gurwe. Ndakangoti gurwe.
givhigurwe chimuchira hanzi musazozikipa zvamunoita zvicha zvokutekera uchipepa muvape hanzi zvisasa kuti zvife zvichibva mukati mazviwa kune zvimwe zvachakupai panapa tazoona chii nasatenge kwatenge yende zvembudzi ava nembudzi kuti lulu yende naye mambudzi Mbudzi for the people. Mbudzi haisati yava nemunhu. Ati kudini? Mbudzi haisati yava nemunhu. Nekuti ndikati mbudzi ndeyambuya izvozvi. Ngozisa zvandairevo. Chiragadzigota kuti dziungane mbudzi idzi. Nasiri mujokoto. Nasi saka tiri kuda tiri kujokoto kuno. Zvese zvikwenzi zvese zvamunoona izvi zvichatemwa zvose because kwakabva kutotemwa ukoko. Saka izvozvi ndopari kumbosungirira zvavo vakadai. Taiwana pedo mbudzi kusasi kumaraini ari kukoko. Satingodziwana pedo chingodai at least izvozvi zvinane nekuti kwakuri pedo iri kwamaenda nayo. Kwakuri pedo. Saka vakatotivingawo zuro vakatakawo kuti mukutsvaga mbudzi tine mbudzi. Saka ndo yaibva yaenda kundotengewa. Nhasi yatobhadhagwa mbudzi yamunoona kudaiyo iri yapapa. Hamene kuti mangwana tichaona dzimwe here but tinoda kuti dzinge dzichiungana. Mozviona kuti vanhu vari panapa vakuru vangani? 4 ndizvoka? Ndizvo. Kana pakasasisa nyaya yetransport yechi4 inokwana. Asi tikazenge takupinza kuti paite transport inosenga yechi4 yotofa. Pane pane nhatu. Hamozviona manje. Saka itoona mati aine zita raJesu. Kuti pasazoita kuti hanzi dzobva kure nekuti pakangota kure takutoudzaona achitoda kuti vatvigire mbudzi dziya. Kuda kuti munhu wechi4 anoshayiwa ndiani? NevaRuva vanoshayiwa mbudzi ndiani? Ukatoshayiwa ndini zvangu vakatodziwana zvingatova nani vana baba. Saka munokonzida muri right handisi. Ndingambotoshayiwavo zvinana baba. Mozoshanda ndimozotengawo ere. Ndotenga. Kuitira kubvisa pamuromo nekuzopokana pokana. Aposhiwa ndikatoshayiwa zvingatova nani kana dzikawanikwawo kuri. Vangotodziwana zvingatoita nani handokona kungotsvakirawo. Sei mati zvingaita nani? Nekuti tinoziva kuti pangatonetsana papa kuti ndashota sei. Saka ndikashota inika zvimotonigwadza hapana chichangambotoipa ipapo. Mbuya moti kudii? Ndoti dzikaita nhatu dzinenge dzakwanavo dzavanhu vatatu. Umwevo unenge ashotavo unotsvakirwawo. Munzwa. Unotsvakirwawo unenge ashota. Kana kuti ikabereka tinenge tapavo unenge ashotavo imwe mbudzi. Zvine reasoning yenyu yakanaka chaizvo wani. Ndizvozvo. Mbudziwo dzikawanikwawo tovapawo dzimwewo. Vanani? vaRuva. Movapa ngani? Kana yakaberekawo tovapa 1. Sei muda kuvapa 1? 2. Sei muda kuvapa 2? Hamuzivi? Mutsola. Uye utsvaka kutoplasta shamwari tasaoni. Tisati kuzvionei? Nasi totanga kutoplasta. Mukomana uri fast. Saka ini ndauya kuno kuseri uya padhuze. Ichitaona kuti vanhu mustreet nhasi vanhu vanenge vachingomira vachidai usu. Saka tinoti kuoneka mustreet umu mune vanhu. Munogona kuzouya muchibuka usiku vanhu vachichipa nepaita vanhu. Saka
Sister. Pisa mpeta mbuya. Sasa sasa papa. Kutaka chocolate zika. Wai kana kindro akatingwa kindro barai hapa. Saka vana vaya nopano batidza kindro riya. Ndobva kindro riya pano wana pano batidza yi. Zvinhu zvose Usatenga kindro riya. Zvinhu zvose nobva zvatsva. Vaya kana ndiva ndinongura zukuru. Chisekere muchifara kuchikayo zvakatakwa namaiRuva kwanzi ndakafunda maiRuva chipita wiki ndakafunda maiRuva kuti saka munoda kudii tikanoda kuenda kuchikayo ndikati ko kana ufu uripo ndongoenda kuti kuchikayo naye saka kuchikayo pane vanhu vakakoshesa pauna kunge wapuwa nasekunani kurikura nemari iwe wakapinda kare zvesekuru havanavo watavapa wekera dhiringi rake ipapo tinganyepa madhiringi anenge angouyawo kumunhu tinongodiyo tinongopavo nesitera jesu ipapo asi zvimwewo tichangowedzera zvama pane mumwe akati anzi ndoda kutekera watopiwa saka ndavapa iyi asi handisati ndakwanisa kuti ndinge ndichibuda kubva pano kuti ashwa nemhaka yekuti noona tana mota handina kuti ndibone ndinde kumagrosa handitori anofanira kupuwa 10 yake petu handizomupa ndadzokera ndoenda naye kuno musiyawo saka ndo zviripo kaisi bhabha ichakwata zvakare pachikapi chotevera izvozvo nasanasiba ifitibutapa wasei mane mbudzi ukufunga ndiona anenge achifudza mbudzi nani mwe muchinofudzirepi kudhamu kuiweruwa ndiye anenge achifudza mbudzi kudhamu right good saka ndizvozvo guys imbwa iri kudla nzungu mwari wee potsaka maniwe ibvapo ipapo guys pinda imbwa iri kudya nzungu ichisedenure